Bro, hai panapa. Murisei muno muraina. Amuno munorwadza muno. Munorwadza. Asikana. Ko raina ari mujere nemhosva here? Nemhosva yerepo. Repo? Repo chai. Alright. Okay. Chi ungati rondedzirawo zvizere kuti chii chakaitika wakarepa ani zvakafamba sei kusvika unguri mujere nhasi? Ndandamboita chimereji changu chenhema nhema. Iwe taura mushe, nyatsotaura kuti ndakazomboroorwa bva zvazvode chimereji chenhema seiko. Ini ndiri bhishu. Murisho? Ndiri bhishu. Asi ndakazoita chimereji changu chenhema. Bhishu? Chii chinonzi bhishu? Hure. Oh. Ndiri munhu wehure, saka ndaida kutozororawo panguva yacho.